konero tiri kuraramiswa nyaya life yekuma 1940s kudhara chaiko chaiko, vanhu vachafamba nemabhiza nemadhongi. ndo life yatiri kurarama right now 2025, tichiri kurarama life yekudhara dhara, life yekuti unenge uchingomukira kungoziva toti ndakasatorima. Even chero chinhu chachona zvamuri kurima hamusi kubhadharwa, gmb yachona dzavharwa, hapana ana chinhu. Aiwa, hatirambi izvozvo vana vezimbabwe, indaramba. Emerson must step down. Akatononoka kudhara kustepa down, saka izvinhu izvo hapachina, haachade zvekutaurwa naye mufeso yaye, akuchimanikidzwa manje. ndezvinezvi hatifanira kungomanikidza, afanira kutourayiwa mudhara yaye, ngaafi. indoti Emerson ngaafi. ndi muri kuzvionera mega kuti murume uyu haana hunhu. Shungu dzake ndedzekuti ada kuona vana vezimbabwe tichiurayana tega. Ofuchi ndo zvichatozongoitika because dai anga asingade kuti zvidaro, Mnangagwa angadai akastepa down kubva last week yese, anga ane chance, but iye achiri kungoramba achipikisa. So vana vezimbabwe, kurudziro yangu kwamuri mose, tese hatibatanei. Apa pasina kutombotyapa, zviri pachena kuti Mnangagwa anga atotora nyika yedu takatarisa, kutoita Mnangagwa family, Zimbabwe Mnangagwa, yanga kutonzi Zimbabwe Mnangagwa, nyika ine surname. Saka atirwe vana vezimbabwe, hatirambe izvozvo pasi neZANU-PF. Imhandu dzevanhu dziya, havasi vanhu. So vana vezimbabwe, zuva rasvika. Musangoti chingosangana hatingoembe chimbo chimwe chete icho chekuti pasi neZANU-PF, pasi nezvigananda, pasi nazvo zvese. Hande tinobvisa vakomana, hande tovabvisa, izvinezvi hatichadoi kana kutombovapa chance yekuti vatize muZimbabwe. Dai zvabvira kwadzoswa death penalty, ndo vanhu vada kuurawa. Havada kuurayiwa vese vakanyorwa nelist yavo yese, hapana da kumboregerwa, vada kuurayiwa. Ndoti mweya yedu isununguke. Tofamba vachitisoresa kune dzimwe nyika. Hapana kana muZimbabwe nyika chero ipi neipi yawaenda, hauna ana respect yaunopiwa, unenge uchingoonekwa uri vana rese. Tiri vanhu vanotambura kwese kwese, hatinongotariswa pasi, zvinhu zvinongorwadza so. Kutotaura kuti unobva kuZimbabwe, unotoona zvinotonyadzisa. Zvotonyadzisa nekuda kwechimunhu chinoita nyika yedu isorwa apa, uchitora magoridhe uchiendesa kune dzimwe nyika dzekunze. Haanyare murume uya, haanyare tu haanyare. Shaya kuziya, taraimwo nedzimwe nyika, musuno pane president aimbowirirana nayo paBotswana apa, akadyiwa, haana anombopikisa, akastepa down zvisina kana mhirizhonga. Iye zvake zvese zvinongori zvehasha chete, zvinharo chete. Motoona leader ipapo. What type of a leader is that one? Mukomana handitobvisa mudhara uyu. Apa hapasina zvokuti timbodzoka kumashure. Akakundikana, takamupa chance akatadza ega. Apa anonzi ndiwe wakazokanyira wega. Wakazokanyira wega. Funga kuti ona ngo vanhu vekuZimbabwe takanyanya kupusa stereki, tisina musoro, handimuruzona. Tiita mabharanza nana bhambi chaiwo chaiwo, mabharanza zvisina ana dhiri.